Alright. Mukadzi uchumuda here. Ezozo njamuda. Ndoma manje njamuda. Njamuda. Koma mama muda. Njamuda. Indotongotero zvake. Yoza omise musoro ka chamani. Nyaya iripo ka straightforward. Inatongona ngama yawo ka. Vakuona kuti uko ndikutambiswa kuti nguva yangu. Wantoziva kuti ini wacho wantoziva kuti ai magetsi. Ndozvandapindura kuti hongu ndinopavhara ndokunge andigamuchira. Asi zvikaramba zvakadaiwo ini ndiri munhu wenyama ropa ranguwo rinodii. Nomhanya ndichiriwo mwana wechidiki. Upenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Mukadzi nemurume Zvakasiyana. Mabhapi Mwadzana mushana. Didi Pamusoro changamira. Mukadzi uyo ndakasiyana naye. Tane 3 years. Taita sei? Taseparate, resitosiyana. Taseparate. Taseparate kudaro ndakaroora handiti ka. Taseparate. Tagara 3 years takaseparate. Uyu vatangata vechi. Ndiyambadira rent everything ndiyambadira zvese. makaseparate kuti Takaseparate. uya vatanga kuti asi Vatanga kuita zvake chi yega. zvei Izvo zvokuhura. zvokuhura vanhu makaseparate ka Handiti asi ndine bhadhara zvinhu zvese. vanhu maida kuzodzokerana ndi Tengeti pasheparisei. maida Papatemio handiti. Right. Zvadaro inini ndiyambadira zvese munhu handiti. Mandazo one location vanotaura vakuti ukadzoka kudai handiti. Ndafonera mubi yangu ndikati iwe kana iwe uchita zvinhu zvako handiti. Ane mwana wangu hani. Kana uchita zvinhu zvako handiti. Ita wakadzikama. Pane kuti nhasi waunza ningi mwana wangu ona baba mwana webaba handiti. Ndopakamuka achinondita sei? Achinotuka achitanza saka munhu akuudza ndinhingi wewe. Bana nomushauda. Kana muti kwewe ukuzviitira ichi. Kanza aiwewe papanapa kana mwana wacho aumuchengete. Uyu ndakutochengeta mwana wa. Muone. Ndakamba ndaboeka ndikati saka uyu munhu iwoyo kana achinidaro ini mwana wangu ndochengeta ndakira nichengeta mwana wangu handiti. mwana akura sei Aripo grade 2 atoripo handiti. Saka ndakamuti iwewe usasangana nababa wawande. Kozi ndini kukubhadharira chi usawena zvikomba zvako mumba vanobhadhara rent nini. Ini wacho ndisingatomboenda koko mukumanzisa. Asi ndaibhadhara zvese. manzwa kasisi Pamusoro wedare. Mashoko avari kutaura nawo ndikupokana nawo pakuti 3 years dzavari kutaura kuti ane 3 years tarambana. Ndedzekunyeba tine 5 years. Pavari kutaura kuti vaindibhadharira rent. Vakabhadhara gore rekutanga vasati vanondiramba. Paseparation yavari kutaura kuti tichiri paseparation. Ndopavaibhadhara chi? Kubva pavakanonditura kuvabereki vangu kuti andichamuda mwana wenyu uyu. Ndopanga ndakatanga kupinzawo chi wandaifambidzana naye mumba. Ndopa akazvinzwa kunzi mukadzi wako uya aita move on. Ane munhu waari kufambidzana naye. Zveshuwa akauya akashauda. Mazuva ayana kubva paakanganotura kumba kwedu changa akuisa. Ndabva ndopa pandakazomupindura ndakati iwewe wakanonditura kumba kwedu wakati auchandida. Asi uri kuuya uchindichengera. That was 2021. alright mukadzi uchumuda here Ezozo njamuda. Ndoma manje njamuda. Njamuda. koma mama muda Njamuda. Indotongotero zvanenge. Basi uyu manje asanyepere dare. Asanyepere dare handiti. Muona chi? Inini ndakatumira alright. ndazvinzwa ezvinzwa uchamuda kaswa muda rembomuda. Separation. muri paseparation maimuda Vandakazonga kuti zvake. tida kutaura nyaya unonyamuda unomuda nomwewe wese chokwadi zvokuti kana nhasi akada kudzoka anodzoka Ndaudzira chokwa ini ane mari iyo mani ndirakuudze chinhu. wayaudareka Alright anyara. isi basa redu isusu Anyara. basa redu bhozi ini chikutinetsa inini amai akuti anzi ndakaita si ndakaita muvhoni kasva kuti haachengeti mwana anondabvisa panapa magariro ari kuitwa pana kuona kuti vanhu ava pane kakatika kari pakuiswa imi amai mugona kugadzikika here zvekudzokera nemurume kana achinge andigamuchira handati mugona kugadzikika here hongu
Iwe ni mukadzi. Ndagara ndiri mukadzi. Muna muroora wati ndinenge ndine mukadzi. Kasi unogona kumuda. Ndero muda kamazovatira. Kune zvinozi kamai. Wozi munona chinhu. Chinenge ndikuridza kuti inini andini. Ndopa mareji. Ndopa mare iyi anditi. Yechikafu kana yechikora. Ora ndikatipasira kutumbira shamwari yangu anditi. Onzoti. Ore shamwari. Tasukura kudanana. But zvanzi no. Ndingagona kutora kwapa pamanga makupinda apa. Unozopavhara here. Ndozvandapindura kuti hongu ndinopavhara ndokunge andigamuchira. Anditi. Asi zvikaramba zvakadaiwo ini ndiri munhu wenyama ropa ranguwo rinodi. Nomhanya ndichiriwo mwana wechidiki. Ndo pane chokwadi. Wangu shamwari. Andokugamuchira. Indo wanigamuchira ndodzukira. Anditi. Makaramba na udara. Andida kudzokera point yatarwa naona wakurawo. Tiwewe yanditi. Akati ndokuda unozvivhara here zvipande izvi. Anopa mira munze. Saka ipapo manje anditi. Uyu andogara nemurume waanaye awotorodzwa murume. Izvo zvanogara nemurume. Aiwa. Andisvika nomba kwake. Kana ukabvisa chinobvisa papi anditore naye andisvika nomba kwake. Mugara nemurume rame. Kwete. Eh? Murume wandinogara naye. Shamwari yangu idori yandotuma inini murume roya pa witness. Saka uchiri kuda mukadzi because iwe unotuma munhu. Ayo kuona kuchengeta mwana nditi. Munza wakambenda maintenance amai awaye. Yatidare wanje. Wakambenda ku maintenance anditi. Takaenda maintenance. Andikuota ndika. Ndakaona kuti mari yakachetwa nami just tengerishi ingeishoma. Pana muti wewe chamwari ka. Ini mari iyi kuti ndikupa mari iya ishoma. Ndakuchikupa iwewe 150 anditi pamwezi anditi. Boze ndakunzirodzi chichi mwana wangu anditi. Vapaona mari. Ndizo zero. Kwete changana. Akatingokubatsira nyaya iko shamwari mukadzi yajeka akati ndini ndiri munhu wandaifambidzana naye. Shamwari yako waituma kumba iko kwaiona kune munhu. Ndozviri kutaurwa nemukadzi kuti aiwa inini handiri munhu wangada kufambidzana naye but uyu munhu uyu kana wati uri kundida wagamuchira zvaari ane mukana wokundoti munhu wewe waipana baba vangu handichada kukuona ndakadzokerana nababa womwana. Ndozviri kutaurwa. Iwe zaomise musoro ka chamani. Nyaya iripo ka straight forward. Inatongona ngama yawo ka. Akutoona kuti uko ndikutambisirwa kuti nguva yangu. I want to ziva kuti ndinoziva kuti ayi magetsi. Alright. Ndatsvaga mari. Iyo magetsi anozoa. Saka alright. Mukadzi wako ari kubuda. Unogona kutaurira naye. Upe nguva motaurirana panze ambozuka mudai. Andizozwa. Andizvo. Shamwari yako iri kuti ene motaurirana panze. But iwe kana ucheka uzoita mero. Nyaya ngaichita chi? Ngaicheka. Ende mama panze amozoka indari. Topa mukana kuti mutaurirane. Basa radari sokuti tukuti achichi aiwa. Ene motaurirane. Enda my friend. Mure mama wire nyaya iyo. Alright. Siya taurirane. Kupenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanayi kumabiko. Alright, tipiri yame. Asorera. Atabuda panze tataurirana. Murume wangu achandida. Nyangwe ndakamuda. Saka ndakungokumbira kuti andichenure pamberi pedare kuti achandida. Samani. Mama kapo shere. Ndanga ndisi. Sio hapa shere. Pamusoro chakambira. Ayo, uyatazva ataura. Taenda panze tatadza kuwirirana. Tatadza kuita sei? Kuwirirana. Handiti. Wewe munhu wakuchipindira ndikati ayo, iwo haundifose kuti ndikupe shereni. Nhasa ndatoenda totaura tozodzoka. Ukono kuti wandifose kuti ndipe chete. Munaenda kumba munotaura. Isu tiri tu chataurirana pasina wamwe. Mama. Pamusoro mama. Aiwa, mirai tidzi point yangu. Pamusoro. Ndikada kudzokera panyaya iyi. Nyaya yeshereni kuti idhonze 5 years iri kutonetsa. Kuti tizosvika pashereni harisi kubuda 5 good years. Nokuti panze ipapa atotaura kuti nyaya iyi haisi kuzotongwa nchisvika ndauyawo nechikomba. Chaari kuvavarira kutanga andibata nechikomba. Ozoya muno mudare nechikomba. Mama yani mavuma kuti mama munacho.
Sana iwe shamwari. Chakuda chi. Saka ndamuti nini handi. Ngatichaure nyaya. nyanya. Iwe chicha uri kunyanya unoda kuti udzokerane nemukadzi. Aiwa, azodzokera naye. Kana usingatodzokera naye mupeshereni. Ngandisungure ndoshandakutonga ngandisungure. Unonga. Tine mutemo umwe. Kana mabuda ndizotunga nyaya muri panzi notazvo. Munovadi munhu anokudaidzira chete. Taura ichizvo. Nokuti chandaona chaari kurambira kundipa shereni. Asi kuda kuti share property. Ndo pane nyaya akuna kumwe kwatiri kutendererana. Akandipa shereni ari kuziva kuti kuchaenda kumushewa property. Ipapo chete asi kuda. Ora mamuda kutaura kunga kupai mukana. Taura ichizvo. Mazotaura ndizanisa kuti taura inokuripisa. Pamusoro inini pandinoona kuti iwe shamwari munhu akagara 5 years. Wakamusungira chete kuti mutoura oita kudiscuss chii chawabva kumba iwe kana wabva kumba uya kudare watoya unotine decision yako kuti mukadzi uri kuda here kana kuti hausi kuda. Saka dare rinoriwo wakuraza utonge dare kuti yo dare tedzerwa kuda iwe. Dare ndorokupa judgment kuti nhasi muri kuramba kana kuti nhasi hamusi kuramba. Unoziva here kuti dare rinotendera kuti mukadzi akusheni. Inasi kuramba. Ndapi unozviziva here? Ndoziziva. Saka usafungidzire chete kuti wewe unokodzera. Inzwa aika. Kumira. Ungafungidzire kuti wewe ndiwe unokodzera chete yekuramba munhu. Iye inofuta anokodzero dzake dzokuti anogona kuramba nhasi. Aiwa, hapana pressure. Anditi. Ini chandikuramba chekuti mukadzi anditi. Indagara ndine first wife nemhuri yangu anditi ka. Uyu kana achiti property auti anotonasa kundiudza kuti property yanosiyana neni anditi. Ndeipi? Mama. Murume mumwe amuchiri kumuda. Ndeipi? Iyo chimbonyarara iwaona bhureni. Nyaya iri pachena. Hauna bhureni dzokudecida. Apacho umbomupedzisirawo. Chamabvunza pamwana ari mari yachipa. Angomubvunza yeye mari. Kana anayo katingapedze nguva. Anayo. Zvaakupe mari. Anayo. Kuyo kuti utsinye nemwana wame. Hausi kutsinye. Asi pane zvimwe zvokuti munhu iona unosa. Ora mari yako. Topira mari 20. Wambona mukadzi ana mari yakanaka kudai izvo. Ukama. Iwe ndakuprovoka ndosoka wakumhanya. Iwe unoda mukadzi wako ita chazviya izvo. Ukumuda here? Fugama chamari unoda kupera murambe. Ngandishireni. Ngandipe uno. Ngandipe. Shamari. Iye ngandipe. Unobatsirwa papi nemukadzi wako? Aiwa, ngambondipa. Aiwa, iye haasi kuda kukupa. Iwe Shamari, unobatsirwa papi? Handidakuya dare. Ngandipe shireni. Iwe bhururi. Komana, ngapa tu. Iwe ndipe. Ndogara. Ngandipe. Iwe ndipe shireni. Andoti iwe iya kusadaenda muvhona anosorwa. Ngandipe shireni. Shamari, ukadzika funda yako pasi, timbotaura. Ndiwe bhururu padhuze. Pane imba here. Hapana. Sumukako. Amaitsvaga imari mupe munhu mushure. Aitabasa baba mandisungu. Thanks. Wawana nani? Shamwari yangu. Amana matsotsi aya anozoti vanhu ivava. Ubojawo vari mumwe madringi. Masununguro amai. Zvakanaka. Ndakuda kuchiziva kuti mwana achanga achichengetwa sei. Nekuti pamwana apo ndopaibvira futi mumitauro mwana uyo haasi kuchengetwa. School fees inoyamusa kuvhara. Nyangu yetu yayo yakakwana but ikayamusa kuvhara mauniform, shuga, sauti kana chii hapana chinouya. School fees nemauniform zvinoyamusa kuvhara. Mwana ndagara ndichengeta ndega. Ane chikwereti nechikoro. Ndozvandiri kuedza kutaura changamire. Kana mubvunzei. Ndambonzwa imini baba mutaura kuti makaitarisana kumakoti. Munobhadhara maintenance. Saka chiresa tikana maintenance mutemo maintenance unoziva kana atingazi kuita sei. Anongodzokera ivo. Anongodzokera. Pamusoro ichangamire. Kumaintenance hongu takaenda. Asi mukungoona munhu wandiri kushanda naye. Akaita sei anombooma. Akaoma pakuti. Aiwa anombooma. Pandikaenda kumaintenance. Munoona problem iri kuitika mai? Imunika mwoyo kake yanika mwoyo kwenyu.
zvinhu zvakangova straight forward chete kuti ndichada chete. Saka muri kuita akakufungidzira. Ipapa kapa muri kuita meso akaona nawo kama. Pamunoonana munoita zvamunoita. Handizvozvo. Saka ipapa mai mutidza kupanana respect. Because kana mune chokwadi chaicho chekuti munhu achamuda muchinatsoziva kuti muchamuda anobhadhara maintenance yake zvakanaka. Uyu ane fixed abode anozivikanwa paanorara kuti akadefaulta munongoti mubate yara. Saka imi muite zvemakosi. Ndofunga yapera. Taakuda zvishando. Munonyora pasi aiwa iwe unoziva zvandiri kutaura. Imimi munokwira salmon. Makwira salmon moya mudare makanyora malist enyu. Si zvenyu asi zvenyu zvauyu ndizvake. Zvapera. Kuti property isene paperwork. Pamusoro ichakamira. Pa5 years dzatasiyana. Imwe property yandakatosiya akatengesa. Aiwa maita basi. Gara ipapa kaipa. Ane makezero. Sumukai mama pepe pinde. Pinde baba. Akuti pamusoro veda ndanga ndichikumbirawo kamari yandakwira dare ndatokumbira ndizwe baba anofanwa maita basi ati ndiwaramba munhu sauda mari iwe usaina aiwa utauda mari adara muda mukadzi usiri unotoka abo zvatoita kamuupenyu iye mukutamba 8 ngoja ka 10 atete una kuti tikatoenda komudhesera atizona chowe mari dari agara zinyu amusorereda ndaingotopa mwana waakabereka nemwana wangu mati ndaingotopa mwana waakaberekawo nemwana wangu vakuziva zvakutaura vaisire mombe nhatu tingapedze dare nguva pano tiri mombe dzake iwo mai unozoendesa wega shamani yechifoko aiwa mwana tinobhadhara handiti haisinyanya mombe muda mari pamombe baba i300 pamombe vaisire 900 rasi aiwa ndowapa dzinotsika havana chakanyanga ndowatsakira dzinotsika unoenda dzolini pera umwedzi uno ndobhadhara nchabhadhara 2 pera umwedzi uno vaise end of this month dare rakunakidza mazuva tikutonga right baba unomisa 2 mwedzi end of June wese upedzisera kana dzadzinotsika dzinorwara ngazirambe zvakadaro mwana tochengera ngaichiitika aita basi kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko Ladies and gentlemen, today tripa one of the branches Logos Solar Tech and ndakagara panapa padesk salesman sezvo ndiri number 1 salesman wepanapa ari fully stocked ndofunga murungoona masola akatozara munoma zvisi zvoti ukasvika anobva anotengwa kumukoto kusiya so or somewhere there different types and chichi masolar lights aya munoisa pamagate penyu mainverter mamast masako hybrid different types anything that you need. You know, it's a one-stop shop in the sense yekuti usvika unotenga zvimwoko wotenga zvimwoko paunongoita order zvese zvinenge chibva mushop munomu. So as usual ndenge ndina Mr. Catch vachititsanangurira mapackage kuti akamira sei. Kama naita mukurumbira kai. Ndizvo chaizvo zigo. Zviri sei. Muri kujekesa nyika yese nemagetsi. Tiri kuibakisa nemagetsi. Yes. Dati munduze vanhu makavarongera chii ndikuona shop ino yakazara. But a lot of people wanting to use chi chirimo ndofunga mukangoti fambira pamapackage apa quick modudza zvakamira sei. Okay, so we start from our small package inenge iri 1.5 kVA solar system. This 1.5 kVA ndeye entertainment kuchajisa maphones, laptops and Wi-Fi. So this one
the installation package yacho including installation inenge ichita $900 fix and supply. Fix and supply. Exactly. And then the next one? The next one, it's a 3 kilowatt or a 3.2 kilowatt system. Inenge ichita yo 1,350. Inova iri a fix and supply price. But apa ndo panotangira kuti fridge. Kana munhu akuda zvekuti ndiri kuda fridge, ndiri kuda TV, ndiri kuda chichichi, ndo panotangirawo system inotanga pafridge. Inokwanisa kupower even a 0.5 bore pump. Saka panapa ndo panotangira bore, ndo panotangira fridge. Pa 1,350. Saka izvo zvitakujamba pa 2,350 ndananga ipa 2,400 pa 6.2 kVA system. Okay, so this 6.2 kVA solar system, it's a game changer. Yes. Because apa ndo patakutaura kuti you can power my washing machine, you can power even your electric gate, you can power even my booster pumps, you can power a lot of your household's appliances. So this solar system yakanakira kuti this type of inverter yatinoisa, it's a type of inverter inoshanda even isina battery. Yekuti even battery renyu rikanzi reine challenge or else battery renyu radzima, you can still work during the day because this type of inverter, it can work with just solar panels. Even yango mukabirwa battery, this type of solar system inokuitrai then to have a 10 kVA re 4.3 iri rema Honda Fits. Okay. Yeah. So kana takuenda kumanje takuenda kuma solar systems mahombe. Emunhu anenge achitaura kuti inini I've got a 3-story building or a 3-story upstairs house yandinayo iri kuda kupower all of my appliances handisi kuda kuti zvinhu zvangu zvidzime. So starting from packages akaita seaya going up tichienda kunana 12, 16, 20, 25, 30, 50 ndo masolar system atotanga kuisa. Aya masolar systems ekuti anokwanisa kupower all of my appliances enyu anenge ari pamba kubva kumakuka chaiwo kubika, kushandisa microwave, kushandisa zvimwe zvese zvemagetsi zvawangada kuseenzesa. Nemakambani futi anokwana ipapa. Nemacompanies futi anokwana futi panapa. Alright, and then last but not least but more important, borehole drilling, fix and supply. Ndoona pakanyorwa siting, drilling and casing, mileage, extra building, meters. Panapa munoita futi zvekudrilla. Exactly. So what happens is isusu tunoita futi borehole drilling, toita installation ye-borehole system. Right. So ma fix and supply ye-borehole yedu isusuka inenge ichienderana nekuti tazodrilla mameters akaita sei. But when we are talking of my clients edu vanenge vari based in Harare, locally we drill at $850, $900 depending nenzvimbo yatiri kuita sei yatiri kudrilla. But outside of Harare panenge paone ma extra expenses a transport. But isusu tunoita ma borehole systems anenge ari either AC or else anenge ari ma DC borehole systems. Okay. Yes. Ladies and gentlemen, mawanzwa Mr. Cage, muromo yedu aizozarurwe nenhonzi because zvatinochita zvinenge zvakawandisa. But panapa pa logo Solar Tech bringing lights to the world. It's a one-stop shop. You get both my solar acho, my battery acho, my inverter acho, nema appliances acho. You get everything that you need. Also, kana muri vaya vanotoda kubhadhara neEcocash kana chi, we are a registered Ecocash agent as well. Hatina zvekuisa ka top up padenga kana tinokuti pinza iri 57 kuti ibude iri 50. Logo Solar Tech yakarongeka. So data ma lay by varoda kuita ma cash ipapa vane mari shoma nevane mari yakawanda, we are catering for all, and with that we are out.